nonga changona changoitika vachangozisa mapolisa ndine nyaya yeku Lions Den ye mwana ane 15 years ari mwanasikana ari kuenda kuchikoro kune vamwe mai vane 37 years vaigara vachivavarira kuuya kuzoona mwana weipamba kusvikira mai vabvunza kuti imbori nyaya yeyi yamuri kuvavarira kuuya kuti mwana wangu zvikanzi ane maonyeni ari kuda kumba kwangu ndosaka nchida kumupa pasina 2 days mwana akaonekwa ane bango refoni wabvunza zvikanzi izvo ndangomupawo pasina nguva hana kuwanikwa mwana uyu amai vachibva enda kumba kwamai vari panze vachibva vanzwa kamwana kai kanzenza izvi zvikatorwa pasi katoenda kumurume vachibuda panze vachibva vati ndazvinzwa zvamange muchitaura mwana achawanikwe mwana asingawanikwe kudaro zvakuitika izvezvi manje mukoma keipinde zvekuti mwana uyu akutosvika mwedzi asikuwanikwa vari kusenderwa mameseji nemwe munhu pafoni pavo zvikanzi shumba ndiri kuzviona muri kutambudzika hana inyaya nekugadzikira zvakanaka mwana ari musango izvezvi mwana ari pakati pemakomo emapinga ndopa ari izvezvi ndipe 1500 US ndikuwanirei mwana vachaiwa pepe vati mari havana ndipe izvi nyuka na mtututu uri pamba penyu ndikuona mtututu uri penyu pamba penyu wakafa uyo dai mandipa mtututu iwo vaenda kumapurisa mapurisa ambozama kutora mukadzi wokutanga ushi kupa mwana uyu foni angosvika kuzikanziso inini mwana akangokumbira foni ndobva ndamupa foni sezvo angakumbira ndakatadzere kupa munhu angachikumbira foni ndo zvandiri kuziva ndedzimwe nyaya mukoba KB right nyudza igecho mabesa bheo anguva icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandisida kumbogara ndataura musoro weshoko kana iro bhaibheri rine musoro weshoko nyaya ndeye pachitungwiza inzwai Zimbabwe kuchitungwiza kune kirinika iriko iri yekansoro kune mukadzi akazvitakura anga akazvitakura ndobva aenda kunonyoresa ku government hospital ndobva anyoresa kudaro munosati vakadzi vakazvitakura vane mwedzi yekunzi vanotaka kuzvinyoresa achibva aenda akabva ajumwa nenhumbu ndobva tenga kurwadza ndobva aenda pakliniki iri padhuze inova kliniki yekansoro ndobva aenda pakliniki aenda pakliniki mukadzi ari kurwadziwa ndobva asvika ndobva agamuchirwa nanesi anga aripo zvikanzi nanesi anga aripo hamuna kunyoresa panapa imimi kana musina kunyoresa panodiwa $25 yekunyoresa ndokubva abvisa tarisiro yake ndeyekuti kana abvisa nekutenderwa kubvisa mari iyi kureva kuti zvose zvakuitwa pano chikonzero abvisa mari inofanira kuita sei kubhadhara yekunyoresa yes right paakabvisa 25 years yekunyoresa haana chaakapiwa akangonzi tikubatsire right agara kudaro mimba ichibvetera kurwadza zvemhando kwenguva yakareba pasina kusununguka ndobva ati vedu wendarwadziwa nguva yakareba hamuna zvimwe here zvamunogona kuita sei kundibatsirawo imi ndimunoziva wangu kutaura kwemunhu ari kurwadziwa but nguva yandarwadziwa yakarebesa hamuna here zvamunogona kundibatsirawo semanesi nokuti ndarwadziwa zvikanzi pane jekiseni rekuti unofanira kuti ubaiwe nekuinjuswa kuti uite sei ukasire kupona ukwanise kukasira mwana kupusha mwana ugopona zvikanzi pati panapa hatina majekiseni iwawo zvinoitwa chimwe chipatara but inini jekiseni iroro rangu ndinaro ndinesa kudaro ndobva rabuda mubhegi zvikanzi kana munaro ndibatsirei ndobva tora kabhegi kake kabhegi kake diki ndobva rabuda jekiseni mukadzi achibva abaiwa ichokwadi mimba yakavratidza kuti munhu akuda kunopona achibva ashupa mwana achibva ita sei achibva apona kudaro mukubuda kwemwana akaita kutsemukira kunova kurwadza kwakaitika pamuri pakupona paipai achibva anzi kutsemukira kwamaita uku munofanira kusonwa saka panoda jekiseni rechiveve panoda tsono panoda zvinodiwa kana munhu achida akuvara akuda kunosonewa zvikanzi izvo isusu pano hatina zvikanzi nemurwere hakuna here famasi padhuze ndikwanisa hangu kutenga mobva mapiwa mobva mandiita sei mobva mandisona sezvamunoda kuita zvikanzi taurira pasi inini ndinazvo ndobva zvabuda mukabhegi ndobva vamsucha ndobva vamusona kudaro ndobva apiwa so pakutenga pakabhadhira $25 kuti ainjuzwe kukabhadhirwa 10 years kuti anosonwa kukabhadhirwa $12
apedza kudaro asununguka mwana wake ndobva aenda muwati membe kuti uningo kabatwa mwana wako kuti uzonzizo wakubuda ndobva vatera zvikanzi usandikanganwa inga ndashenda ndiwe zvakanaka drink rangu ndobva abvisa 2 years pazvese zviri kuitika apa ari kungodhila nanesi ahana kana tsamba kana chaanyorerwa chepachipatara apa kana riseti zvaaye kuratidza kuti akasvika pakliniki ichi kunobuda zvikanzi honai nesi ndichatsuka ku6 weeks zvisi zvaitikirwa panapa mwana akuda kunobayiwa ndinozoita sei kana pasina chandinacho chinoratidza kuti panapa ndo pachipatara pangu zvikanzi unoona inini kana kuti sister in charge ndokuramba ndichibvunza zvikandizvo ingawani ndakuudza izvokuita nenyaya yekuti mapindiriro wananga ndakuita ndakazobuda but vanhu ava vane majuti ekuya kuchipatara vanogona kuchinjwa vanogona kurwara kana kubviswa pachipatara ndikazoenda nemwana uyu ndonosvika pachipatara vese vananzi in charge neuyu wachakanditira zvinhu izvi ndovashaya ndichaita sei ndichatangira papi mwana paanozvarwa haafanirwi kupiwa kadhi repachipatara apa yes akapiwa here kadhi kuratidza kuti mwana uyu akazvarirwa pachipatara akatonzi paunodzoka ku6 months baya 6 weeks baya ndopa uchatoona kuti toita zvipi pane zvisi zvausina saka mwana akaenda sina kadhi birth record hapana chakapiwa ma-injections anga achibuda mubhegi muhendibhegi rasisa hapana paakanyorwa ndiye naunza nyaya kuti muridzi wenyaya iwo amai vekuda kuponera mukliniki vari kuti kudini ndo vari kuchemewa chiti zvese izvi pandairwadziwa kuchisonwa nekubewa jekiseni ichokwadi ndairwadziwa asi ndaisaziva kuti kuseri kwazvo pane pazvichazondimisa kana ndakuenderera kumberi neupenyu hwemwana wangu pakupedzisira ndaifungiza kuti ndichapiwa kadhi ndopiwa zvimwe zvese uyezve kana ndakudzoka ndicharamba ndichiuya kuchipatara semazuva ose ndichiona anenge aripewo sezvinoitwa chimwe chipatara ndikanobuditsa kadhi kunyange ndaenda kugweru nyange ndaenda kupi chero chechipatara ndinoenderera mberi chikonzero kadhi randapiwa nezvakanyorwa zvirimo mumutemo wenyika ndizvozvo apa hapana chinhu asi ndakanzi paunodzoka uchiona inini kana sister in charge but handina chinhu saka zvese zvaitwa nanesi uyu sister in charge vaizviziva ndo zvaanoreva iye but hana chikwadi chekuti sezvo ndanzi sister in charge but nguva iyo sister in charge havana kudana kuti vapupure muri kuti mudzimai uyu akabatsirwa pachipatara apa ndo paanga anyoresa here kuti achabatsirwa hapazipo anganyoresa kuine chimwe chipatara ndokubva arwadziwa ndokuenda pakliniki iri padhuze pakliniki iri padhuze ndo paakazoitwa izvi okay so arida kuziva kuti mutemo unoti kudii kana ndikanyoresa imeklinika ndikarwara ndiri kune mumwe ndinogona kunge ndiri pamuviri ndanyoresa kuharare ndonorwadziwa ndiri kuchinhoi kune zvimwe zvipatara chiri kunyanya kumurwadza ndechekuti haana kupiwa birth record pandichatanga kuenda nemwana uyu pa6 weeks ndinoenda naye kupi ndisina chandakabata ndikasvika pachipatara ndikanoshaya vakandiitira izvi ndichaita sei zvokuti majekiseni aibuda muhandbag haana basa nazvo ari kuti nguva iyoyo ndairwadziwa but ndotozviziva kuti zvinooneka but ndakakwanisa kubatsirika because ndaifunga ndogona kufa ndikashava rubatsiro nenguva babesabhe munoziva kuti pane mumwe mushonga unofanira kugara mufiriji ichokwadi mukova kb apa waingoti unoda temperature yakabira sei hatina pano asi isusu tinawo yes kuvhumurwa kabhegi ichitongwizai mati chipatara ndechekanzuro ndechekanzuro tine zita racho nezvachiri zvese zvokuti utungamiriro pamusoro vanofanira kuziva kuti kanzuro ipi ende munhu uyu akumbira kuti iye ndinokwanisa kuenda kuvakuru ndondovaratidza nesi wangu ndinaye kuti uyu makwanisa here kubata nokuti zvipatara zvingave zvehurumende kana zvekanzuro zvese zvinoshanda zviri pasi pemutemo wehurumende haisi kudayirika baba okay alright regai tinzwe kuti vadiwa vateerere vanoti kudini kwademuri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadzana kwetsotsora tiri kuitika matimana wose nyika ino
paka Lions Den chiri kuti tani icho kwadi muri ya Zimbabwe kune mwana ane makore anokwana kuti 15 ari mwanasikana anorarama achirarama nevabereki vake baba kana mai vake vanoshanda mune nzvimbo baba vari mukati mekurarama kwavo asi zvakaitika ndezvekuti kumba kwamai ava kune vamwe mai vanorarama vari hama zvakare mukati mamai ava vakauya kumba kwamai ava vachiti vari kutsvaga mwanasikana uyu kusvikira mai vazobvunza kuti mwana uyu muri kumbomudii zvachose zvikanzi izvo vakatosvika kumba mwana uyu asiko zvikanzi aiwa avana achiri kuchikoro but ndiri kuda kuti kana achingabva kuchikoro aende kunoita malessons ake nokuti mwana ari pachikoro zvikanzi aiwa ane maonyeni ari kuda kumba saka ndakanati kana achinge auya atore maonyeni ake mukurarama kwacho vakatozoona zvakare mwana uyu ava nefoni zvikanzi foni wapiwa nani achibva taura mai ava nokuti vane ukama vanotaura pamusoro pekuti mwana uyu vanokama kwamira sema foni yabva kopi mwana uyu haana kuzoonekwa amai vachibva famba kuenda kumba kwamai ava vachibva svika vakanomira panze vari panze vakanzwa mbamuri mukati mekutaura kuti kamwana kai kanenge kanzenza iko zvino zvakatoenda nemukomana foni kuita sei katobva karuwa pasi vachibva vamira panze vakataura mashoko ekuti izvo mashoko mange muchitaura ndakanchimanzwa imbori nyaya yekupi mwana ari kupi zvikanzi aiwa mwana uyu takamunzwa achitaura nyaya yekutezera uyezve munhu wada kutezera ane friend wake munhu yamukorokoza ane friend yake iri kuSouth Africa saka izvo zvitakanzwa achiti iye ari kuda kunogadzirisa chi ndofunga akatiza akatoenda kunogadzirisa passport yake yeemergency passport yekuti ari kuda kuenda kunze kwenyika nemukomana wake zvikanzi kana muchiti imi munozviziva izvi makazvizivira papi uyezve mwana mudiki saizeke 15 years ari kuchikoro anogadziriswa emergency passport pasina mubereki wake nani uyezve mwana uyu mwana mudiki under age mukomana wamuri kutaura imimi ambori mukomana rudzi uyezve foni ndiyei zvikanzi akanga achiti ndo paari kuda kufonirwa nemukomana wake amai vachitaura mashoko zvikanzi nezera rake here ndiye mwana wamungapa foni here madii mimi mati kana munhu ada kumufonera momudavirisa pafoni yenyu sei vamupa foni uyezve kutora nyaya yemukomana saizeka noti mukomana were kureva kuti mukomana uyu munomuziva vachibva vati ini ndakangomupa foni chikonzera idawo foni amai vachibva vagara mwana achibva aita mazuva atikwanisa badzi asi kuoneka vachibva vaenda kumapurisa vaenda kumapurisa mapurisa vakadana munhu uyu ndokubva vamubvunza vachibva vamudzora vachiti mukadzi uyu tamubvunza akataura shoko rekuti iye inini mwana akachevera bvunza ada foni ndobva ndamupa foni imhosva here kuti mwana ada foni ndikamupa foni sezvo iri hama yangu mapurisa achibvadzora munhu mwana adzuka kudaro hapana kuita mazuva akawanda amai nababa vachibva vasenderwa meseji mufoni mavo kunzi moyo kana kuti mhofu tiri kuzviona muri kutambura muri kufamba murima muri kunetseka nekusheka kwemwana ndiri kuona mwana uyo ari pakati pempate pemakomo pamapinga apo ndio pandiri kuona paari kutambura ari ndimi aniko zvikanzi mazviziva sei zvikanzi ndazvipiwa matare angu ndo mandiri kuzviona izvo kunamba yefoni maiona kupi ndaipiwa matare angu mwana ari kutambura wow zvikanzi mugara ndikubatsirei nditsvakire mari inokwenda kuita iyo $1,500 US ndokubatsira vakati mari ati1 azofona zvakare mushure mekuti vakatsvaga muprofita akauya pamba ari mukati mekutsvaga zvikanzi shumba ndazviona matsvaga muprofita paasvika pamba apa haiwa amira ambozama but mhepo iripo mwana uyu achiri musango parida kutobatsirwa apa zvikanzi toita sei zvikanzizvo ndipei $35 ndembozama zvino kana mukadaro mobva mandiwedzera nemudhudhudhu uri pamba pane wakafa uyo zvikanzi mudhudhudhu ndiwe basa wekunoshenza baba uyezve kuti uye kwamuri unoda matsamba zvikanzi musashika zvinhu zvematsamba ini ndinotomboya ndichipinda pamba penyu ndichibuda pamba penyu ndiri pamweya saka mudhudhudhu ndogona kuutora kunyange usina matsamba ukashanda vachibvaenda kumapurisa onai mafoni kosa ndiri kufonirwa nemunhu so nemapurisa saka munhu anogona kunge ari ane mwana zvikanzi ari kuti anoda kuuya ndobva afonerwa zvikanzi ndinouya kuma7 manheru nemari yakati zvikanzi chiuyai tiripo munhu haana kuuya kusvika manje mwana ari kutsvaga mwana hasi kuonekwa nemameseji aya haachaonekwi haachafoni dzokororo ine simba mati chii chaitika kuLions Den mwana akura sei mwana 15 years mwana musikana alright mwana ane vabereki vese vari 2 akauya achitsvagwa navamwe amai vanogara kuLions Den ikoko vachitsvagirei mwana uyu havina kuti zvikanzi vakatozopindura kuti matsvagiro amuri kuita mwana yambori yei zvikanzi anga achiti anoda maonyeni saka kuti auye kumba kwangu azotora maonyeni ekubikira zvikanzi no mwana kana abva kuchikoro anofanira kuenda kumalesson nekuti mwana wechikoro pane kwandikatobhadhara zvikanzi izvo wo mwana yakazoonekwa nefoni ikabvunzwa yanga ibva kuna mai vaya amai vaibekumomutsvaga yanga iri foni rudzi yanga iri foni ingangoti iSamsung inopinda inoenda paWhatsApp mwana ane 15 years achibvunzwa mwana zvikanzi kudini akanzi izvo mwana uyu pane munhu angada kumufonera ndiani angachidarira mashoko iwayo ndo amai vaya vekumbotsvaga mwana vaya
mwana achibvunzwa nevabereki kuti foni waitora kupi akati kudini mwana akati ndaipiwa na mai nengi vakataurwa ndiwo mai vedu kumbwa pamba chitsvaka vachitsvaga mwana uyu pavakabuda kuenda kunotsvaga abereki vaya kuti waimaka pamwana mwana akapashekwa sachose achibva disappear saka zvane nguva yakareba sei mwana asiri kuwanikwa iko zvinotova nemwedzi nehafu mwana asi kuwanika but mufoni mavo maakupinda mameseji nhamba yevabereki yakupinda mameseji nekufonerwa nemunhu wechirume anosviti ndiriwo matare ari kutaura zvakare nyaya yemwana kuti ndiri kuona kutambura mwana wenyu imimi akabuda ari pakati ende mai vapa vakabvunzwa vakazoti mwana uyu kana mamushayiwa anogona kunge aenda kumukomana wake nekuti paida foni iyi aida kufonirwa nemukomana kuti vataure vese mai vakati mwana ntamukomana here 15 years uyezve pa 15 years yachona kana zvinhu zvamakaronga makaregerei mamuti ataure pafoni yenyu imimi sei makaita simba rekupa mwana uyu foni vachibva noripota kumapurisa mapurisa achibva tora mwana amai vachibva vanovabvunzurudza vakati mukadzi uyu tamudzora chikonzero ari kutochemawo kuti kana mwana akachemera kuti ndipei foni ndikamupa foni ndakatadzira kupa mwana foni konyaya yemukomana uyezve nyaya vari kutaura achiti mukomana wake aitaura ndiokuti mukorokosa ana bhuru wake kusouth africa vari kuzama kuti atsvagirwe emergency passport aende kunze kwenyika vakamubvunza kuti imi muri kuziva zvesezve maimbenge muri pai mudzimai uyu achibva adzoswa nemapurisa mamessages nemakozi aiuya kubva kumubatsiri uyu aiona zvinhu mumungwapiti yedenga havasi kuziva kuti ndiani nhamba vakadzipa kumapurisa mapurisa vaita here investigations vachida kuona kuti nhamba iyi yakarejiswa remuzita mani vakatombofona vaine mapurisa vakanzi no chimirai kufona nhamba iyo tizokupai imwe ndobva vapiwa futi imwe nhamba but iko zvinozva vakafona can't get fona chaiti right mwana asikuwanikwa aunza nyaya kunational FM ndiani amai vemwana vari kuti kudini ndo vari kuchema vachiti Zimbabwe ndoitawo sei munhu wandaifungidzira kuti ndo pakatangira kuti mwana wangu ane zvakuitika kuwana mafoni nokumbotsvakwa ndaisa kumapurisa pandaifungidzira ndo pakutangira nyaya abva adzorwa kwanzi hana mbozva nekuti mwana akachemerawo foni wachibvomba no vanofana kunzwisisa mashandiro emapurisa handiti amai avo vakashedzwa kuti vanobvunzwa mapurisa vakarekodha mastatements havasi kuti hapana mhosva vari kuita tsvakurudzo kasaka havangarambe vakachengetwa kumapurisa nokuti pari kuitwa tsvakurudzo ichokwadi ichocho asi amai ava sei vaitanga kumbotsvaga mwana uyu nyaya yemaonyenzi nyaya yefoni nyaya yechikomba zvese zviri papo ndi uyu mubatsiri ari kuti ndiri kuona muri kutsvaga mwana ari kumapinga azviziva sei rega tizonzwaka vadiwa vateerere kuti vanoti kudini pari zvino timbopinda kuripo kuchabuda padecha pachena muri kuitwa naamai vakauya vachitsvaga mwanasikana uya ichokwadi akatanga achiti ari kuda maonyeni akazopiwa foni akazongozodisappear ari kunzi ari kutsvagirwa yatinoti iyo emergency passport ende kurunzi ane mukomana pane mashoko ekuti ane mukomana ende mukomana wacho anoita zvegoridhe amai ava pavakashedzwa nemapurisa vakabva vadzoswa handiti hamusi kuona kuti panogona kunge pane kuchinjana kuri kuitika kwezvinhu mumaoko mambobata here mutauriri wemapurisa weMash West ichokwadi mukoma kebi ndakwanisa kubata vanhu vemutauriri wemapurisa eMash West vanotwa Inspector Kowera ndikavazivisa vakati ngokumbira undipowo nhamba dzevabereki vevana saka ndakwanisa kuvasanganisa nhamba dzevabereki vana naInspector Kowera saka tichazonzwa kuti vachafamba sei. Tinotenda maita basa nekuda kwekuti panogona kunge pane kuvharika kwenyaya babesabhe mwana uyu anogona kunge atori kumurume ende paina anoziva paina kutodyira nyaya idzi ndizvozvo ichokwadi yes ende kune munhu ari kufona achiti tiri kuzviziva unze 1500 yes saka dai mutauro wemapurisa vafambira nyaya idzi ichokwadi anditika kubva pasi kusvika A kusvika paZ nyaya ite se ibude pachena kana mwana akarodzwa ari mwana mudiki mwe munhu ngapinde kati muchitokisi right ndiri kuona ka mhanya unoripota kumapurisa nokuti hausi kuziva pfungwa dzine murume wako ichokwadi muri yeZimbabwe ndosaka tichite ku National FM ka ichini the whole nation on one stage ine vanhu vane pfungwa dzese mameseji aitungamira izvo zvindichitaura panapa kune munhu ari kutoziva kuti shoko ri ndakamboritaura izvi panguva vanhu vakati mhanyai amai izvo zvazvishamise kutoti amai ava kana kuti munhu uyu akatoteerera panhepfenyuro nguva iyoyo mukadzi haana kukwanisa kuudza murume wake chakaita akakwanisa kungofonera hanzvadzi yemurume wake akati ndo zvaitika mai vangu vakabayirwa chibharo bhari chitupa chakanhongwa ikoko ndechemurume wangu achipedza kutaura kudaro ndobva atosumuka iye haana kuoneka achibva rova touch
kumba kwa mai vake. Achisvika kumba kwa mai vake ikoko murume akazotevera amai nemwana vari kuplaza. Zuva ravabva ikoko akasara akasvika ikoko achinzwa kuti vabvako panochengetwa huku ndobva adira petrol huku ndobva apisa muchirungu chauke ndobva apisa apisa kudaro ava vachienda mutauni haana kuzoti vachadzokera uku achisvika ku ndobva vashaiwa ndobva adzokera zvakare kuplazi ndobva asvika ndobva arova to ndobva arova vambuya vake ndobva arova mukadzi wake vakatomaenda kuchipatara achipedza kudaro ndobva amwa poison iye haana kufa kutaura kuti watitaka ari muchipatara ari mumaoko zvakare emapurisa. Zimbabwe mashoko makataura paya kuti hauzivi pfungwa dzine munhu ya asi vakunzwa sei amai nemwana iko zvinozve vanenge vari nani havo but vanhu vakarohwa ya zvakaoma chokwadi so mapurisa vakabata munhu pindai muchitoro kudini. Zimbabwe ndiri kukumbira kutaura tigofambidzana nevanhu vari mukati menzvimbo yandinoshevedzera iyo nezwi repamusoro kuti kuwadzana nezuro mukoma KB regendi teori ndichiti kune murume akafa. Murume uyu paakafa anga nemotokari dzake dzinokwenda kuita 2. Murume uyu mafiro akaita accident. Aita accident ane mwana ane 4 years ari mwana komana ndokubva vaita accident murume akafira panzvimbo asi vaidriver vari vese murume nemukadzi right. Mukadzi ndokuendeswa kuhospital akatobva paari pacritical point yokuratidza kuti munhu akakanganisika. Mukadzi haana kuita 4 days ndobva atisiya kureva kuti mukadzi nemurume vese vaita sei vafa ndobva kwasaraka mwana kane 4 years hama dzemurume uyu vakaberekwa varipo 7. Munhu akafa neaccident inumber 3 ari murume kufamily yemurume kumusoro kwake first born mukadzi second born murume and pafamily iyi varipo 7 varume vamwe vese varume 1 ndiye mukadzi. Motokari izi munhu uyu pasati pamboitwa zvakaita sei munhu achiri mumochari panga patoita noise yemotokari vanhu vakunetsekera motokari idzi. Vamwe mukati bomo anova ndiye mukadzi achishevedzera kuti imi kana manetsana nyaya yemotokari regai tungoti 1 kumunhukadzi 1 kuvarume ndimuchazana moita sei. Vakuru vakashevedzera kuti aiwa vakuru tisinotora zvikanzi nemukadzi ini ndiri mukuru. So vanhu vakanetsana kusvikira vasvika pakunzi izvo zvinhu ngazvigoviwe. Inzwai mhuri yeZimbabwe zvakaitwa nefamily vakagova zvinhu izvi before nyaradzo pasina kuungana asi chakagoiwa imotokari dzega hembe dzakamira chinzi zvinotoda nyaradzo tozoona kuti zvinhu zvikaitwe sei asi motokari dzakadza kutonzi mota ngaifambe nanhengi. Baba Isabel murume aita tsaona nemudzimai murume ndokubva afa mudzimai akashaya zvekare kwakasara mwana ichokwadi veukama ndo vakatanga kunetserana motikari. Pane 1 akatora mwana yeye aitoshevedzera kuti zvandine mwana itori pfuma zvakare yemwana zvinokodzera kuti mota ive pano. Vamwe vachishevedzera kuti haisi nyaya yekuti mwana inyaya yekunzi pfuma yenhaka inogoverwa veukama. Kana zvanetsa ngatitengesei motokari togovana mari. Vamwe vachishevedzera kuti aiwa kana kuri kuti mari yakawanda inogona kupiwa munhu ane mwana. Vamwe vachishevedzera kuti pakatombonyetsa nyaya yekunzi mwana wacho ngauye kuno mwachiti ngauye kuno. Vamwe vachishevedzera kuti ngatiendese mwana kumunhukadzi zvikanzi munhukadzi ari kumurume wake achichengetese mwana kumutorwa. Right. Munhu wese ane zvaitaura aisimbisa nyaya yekuti saidi rake kana raonekwa kurema kwaro ndiye anofanira kutora motokari. Zvadaro mukoma KB mota dzakatanga kufambiswa nevanhu vairatidza kuti vane chisimba pakugara kwavo kuti ane noise kana kuti anozivikanwa kuti anorema ndobva vatora motokari. But pavakatora motokari idzi vakatora motokari vari vaviri munhu umwe achivatora yake vakakurirwa vakasara vasina mota ichibva dzatorwa nevanhu. Mota idzi padzakatorwa mukoma KB dzakatanga kushandiswa musi wa 23 December. But kunosvika musi wa 29 pane mumwe angatodzorera mota achiti zvatikaita zvisiri izvo ini ndakudzora mota. Alright. Asi
ane munhu wakaenda kunoudza kuti tinenge takakanganisa kana tichidhraivha mota iyi pane zviri kuitika. Asi zvaita pamota iyi hapana chaishamisira. Mota iyi yainguti payadira inodzima ishingodzima. Akatoudzwa nevamwe kunzi asi dzorei mota dzedzi makangotora dzedze nokuti zvanga zvazara munzvimbo. Zvakungotaurika. Uyu akaramba ine motokari ndio akafa second born, third born. Asi second born ndiye ane imwe mota. Right. Mota iyi akuti pakakupa kwake. Imotokari inotozikanwa kuti imotokari yakanaka. Mota yandiri kutaura iFord Ranger. Mota iyi yanga isina gore ichishandiswa nemurume uyu. Right. Wekufa uyu. Murume uyu aishandisa mota yerudzi rweHonda Fit. Ndiri kusema kuti vari panzvimbo iyi nezvakaitika nezuro tifambe pamwe chete. Ndizvozvo. Honda Fit ndiyo mota yaishandisa. Paakatenga motokari iyi ndokusiyira Honda Fit kumukadzi wake, iye ndakushandisa motokari iyi. Right, murume uyu afa. Motokari yatorwa iyi. Nezuro kuma past 4. Murume uyu akatanga kunzwa kupera simba. Ndobva apinda mumba akarara. Apinda mumba akarara. Ndokutanga kubuda ziya. Ndokuudza mukadzi kuti dai mandiendesa ndokuudza mukadzi wake kuti dai mandiendesa kupi? Kuchipatara. Zvandiri kunzwa zvakaita sei? Zvakanyanyisa. So mukadzi akati nguva yamuri kutaura iko zvinozvi kuma past 4 ya peak hour. Inini kudriver mazuva ano motokari ya kudriver inini kunondinetsa. Ende manga muchizama kundidzidzisa henyu but anditochenda kuchara kuti sei ndakuziva andikwanisi. Regai titsvage driver. Mai vari mukati mekutsvaga kuti atsvage munhu anobatsira motokari iyi vakatoona kuti munhu uyu atove serious. Ndokubva vatotsvaga imwe mota yekuzotakura murume wavo ndobva aendeswa kuchipatara. Chipatara chakaendeswa akaendeswa pachipatara cheHarare Hospital. Ndobva aendeswa ipapo. Aendeswa ipapo pamba pandiri kutaura apa pane gate asi arisi jurawo pane gate. So pane vanhu vanogara ipapo vanhu Roger vanokwana kuita 3. So vanhu vakangobatsira kuti no munhu arwara. Vamwe varume vangari mabasa. Panga pane mukadzi akanga asara ari mukadzi weimwe imba womwe Roger aripo. Mukadzi iye ndiye akabatsira nokuenda nemukadzi uyu kuenda kupi? Kuchipatara. Vaenda kuchipatara mukadzi murume asvika achitoadmitwa. Mukadzi akati ndine zvandasiya. Regai ndidzokere kumba ndichidzoka kumurume wangu. Ndokudzokera vese kumba nemukadzi werimwe Roger. Vachisvika pamba mukoma KB. Vakawanikwa bonnet remotokari iyayi. Zvinhu zvandikuti hazvizvousiku ka. Ndezvemasikati. Kuma past 4 pakaenda mukadzi uyu. Vakadzoka kuma past 7 dzemanheru. Vachidzoka kuma past 7 dzemanheru vakawanika mota yakavhurwa bonnet. Vakawanika mota yakavhurwa bonnet. Ko munhu avhura bonnet ndiani? Ndokutarisa pasi pemotokari ndokuona paine tray iripo. Tray yandiri kutaura kune vanogadzira dzimotokari kana kuti vane motokari dzavo vanoona dzichidrenwa oil. Pane vamwe vane matray ekuti kana mota ichidrenwa oil inoiswa pasi kudrenera oil. Tray iyoyo yange iripo. Motokari iyi yatodrenwa oil. Oil ichori pai? Ichori mutray. Patori nemawesi anoratidza kuti ari kupukutirwa maoil. Aripo ipapo. Ko munhu aite zvindiani? Munhu aite zvindiani? No, isati sizoti aite zvindiani. Mai kuti wadzorera zvino mumba. Vakati manje murume wangu arikuita sei? Ari kurwara. Right, rega ndirodza vamwe bamwe ndichinoudza kuti mukoma unya arwara. Ndichivaridza zviri panapa izvo. So murwere uyu ane zvinhu zvakakirwa mumba make. Mufi ane zvinhu zvakakirwa mumba make. Zvinhu zvakakirwa mumba chisimo mumba chete imotokari dzanga dziri panze. Zvinhu zvakafanana nehembe, zvakafanana nematools box nokuti murume uyu akafa uyu anga ari makanika. Matools box zvakakirwa mumba. Munhu ane makeys aya iye anzvadzi iyi iri kumurume wayo musiri muHarare. Ndiyo iri kuchengeta mwana uyu. Ndiyo ine mwana uyo. Ndiyo ine makeys. Ende anzvadzi iyi aina kutombogara yauya kuHarare. Ichori kwairi ikoko. So baba munini pavakauya ndobva wawanika tray iripo. Ko iwo mukoma vanga vasina here munhu wavati asevhise mota. Right. Sukanzi aiwa
vachisvika pana panguti handisi kunzwa zvakanaka ndobvapinda mumba makarara inini boneti ndatosiya rakavharika uyezve makeys ndo vanga vanawo nanhasi handisati ndaziva kuti mumba ari pai. Okay, but honai moti yadreniwa oyo paratidza kuti hapana chabviswa asi pane toolbox iri paside vachinotarisa toolbox iri paside vari kuona toolbox ndire muchinda yakaita sei akafa wait kutoolbox variti akafa ndiye anaenda kunotora makeys kumba kwemufi zvakakirwa mumba ndokufonera hanzvadzi muri kupi foni yanzvadzi ichibva yaramba foni yanzvadzi ndobva yanzi vane kwavaienda kumukando vachifonera mukwasha murume wehanzvadzi iyai zvikanzi vane kwavaenda kumukando but zvavaenda kumukando makuseni saka zvavanoita vanoswera ikoko kana vari kumukando. Regai nditevere ikoko nekuti muri kuti zvinhu zvamuri kuda kutaura nawo zvakanyanya amukwashana kuzwa ndobva vaenda ikoko zvechokwadi chinosvika chinopiwa foni hanzvadzi ichibva idavira foni ndokwairi kunhu kwandiri kutaura muri yezimbabwe apa tiri muharare kunhu kwandiri kutaura kune hanzvadzi iyi kunzvimbo yekwarusapi ndokwaanogara zvikanzi munorevesa here mukuti mimi maenda kumukando kuseni zvikanzi regai tibvunze murume wenyu mudzimai wenyu aenda kumukando nguvai zvikanzi aenda kumukando makuseni ini pandabva kwandabva ndatokanganisha ndatomboshayiwa ki yangu ndokuenda kunotora ki ikoko kumapasi 11 vari kuzama kuda kuti vaone nguva yekuti dzimwe dzenguva munhu amboya kuno akavhura madhoo akadzokera zvikanzi aiwa anoda kumboya ikoko. Saka iko zvinozvi vachitaura nyaya iyi baba munini vakati kana zviri izvo ini handisi kukwanisa kubata zvinhu zvenyu ndobva vasiya. Saka kukuwadzana kwandiri kutaura uyu akadhirenwa mota iyi nebhoneti rakavhurwa nemasipana aya akasiyiwa ipapo angori ipapo hapana akabvisa. Mukadzi ati kana zviri zvamuri kuita kuti toolbox iri ndire mushakabvu handisi kubata ndobva ati handisi kukwanisa kunoudza murume wangu nekuti ari kurwara tozomuudza kana akunzwa zvakanaka nekuti kana zviri izvo zvamuri kutaura zvinogona kutomowedzera urwere. Saka kutaura kuno kuti mukati menzvimbo yekuwadzana mutori nemota yakadhirenwa oyo yakavhurwa boneti nemunhu wasiri kuziva pasi pemota iyi patorisi neoyo iripo yakadhirenwa uye pasaidi pane toolbox yaishandiswa nemunhu akafa anova ndiye muridzi wemota iyi yakatorwa nemunhu asati aisirwa nanyaradzo achishevedzera kuti inini kana mozogova zvinhu yangu mota ndatora. Imba mushakabvu makanika uyo akafa uyo aigara kupi? Aigara munzvimbo yekuwadzana but paaigara mukati menzvimbo yekuwadzana zvinhu zvakatorwa ndobva zvaendeswa kuimba yevabereki vavo nokuti pamba pavaigara vairoja. Imba yevabereki manga makavharirwa matoolbox iri kupi? Iri mukati menzvimbo yekuwadzana futi. Kubva pamba pemurume uyu ari kurwara akatora motikari yemushakabvu manyaradzo asati aitwa kusvika pamba pevabereki pane mufambo wakakura sei? Ikuwadzana nekuwadzana but ari makuwadzana akasiyana. Okay, anashedzera kuti yese ikuwadzana but makuwadzana akasiyana. Saka hapana ari kuziva kuti ndiani akanobvisa toolbox. Hapana ari kuziva ende veukame kuzvino zvinotombotaura nevamwe vachiti isu takamirira nyaradzo ende tiri kuziva kuti mota haisati yane munhu panyaradzo ndopa tichashevedzera kuti mota yakati anzi tinotozvishevedzera kuti zvinhu zvemunhu pane chakati nechakati kusanganisira neyakatorwa nemunhu nokuti hazvina kuitwa pamutemo. Right, pakaipa. Regai tinzwe vedare kuti vanoti kudiniko neicho chekukuwadzana. Mumwe anga atora motikari inhamba ani mumhuri iyi kana sikakanganise ari kumashure kwevanhu ava vese mukoma akatora mota neakatora imwe nasisi vakuru kune munhu akanga atora imwe mota achivharekera kureva kuti ari kumanhamba 345 kumberi ikokoko ndokwaari. Vedare mainzwa kanyaya asi akabva adzora ega akati regai ndidzore asi vamwe vakazotaura kuti aiwa ane zvaanga achinzwa mota iyi yaingoti pafamba payaidira yaingodzima inge isingafambiki naino kudzima. Izvozvi iri kupi motikari yakadzoswa yakatopakwa pamba kutomirira zuva rekunzikana pane zvinhu zvichigwewa zvogoyewa. Tinotenda muri yeZimbabwe maita basa 0713938538. Tine mashoko ngavadzokere kuchipatara izvezvi ende ndakurudzirawo madzimai mamwe kuti ende tinenge tichirwadziwa henungu inorwadza unongoda kubatsirika but iona kuti kubatsirika zvacho ndizvo here hazvisi zveuori here? Ko iwo majekiseni akugara mumapezi iwo jekiseni yakambobva muchikwama here kana ngepeni inenge yakapfekwa iwe uchingobayiwa zvausiri kuziva mana aiwa tiri kukunzwai mainosa
ngavadzokere 6 dzemwana dzadzakwana voita se vonotsvaga assistant vacho kuti nesi uyu kana vachigona kumunongedzera nekuti apa ndifunga kuti kana foni nhamba dzake vakapiwa havana kana chavainacho chepachipatara pamai avo vangangobuda ivo nemwana wavo nekuti vanga varwadziwa nepamuviri pavo pakadaro foni nhamba hadzibude vanoziva kuti zviri kunze kwemutemoka hadzibude kozi ndezvemari izvi munhu oramba achingokutorera mari wokuteera futi kuti mari yangu yedringi ari kuda kuramba achingopiwa mari chedamana ira zvakanaka izvozvo aiwa tinotenda muve nezuva rakanaka mainosa padhankwesi ipapo chirongwa bhozho